Rufaro kwamuri. Mapostori, yava nguva yekuti tireurure. Zivai vadikani kuti ushe hwaMwari hunouya sepepa, ende anenge ahugamuchira anenge akomborerwa. Rufaro kwamuri. Saka zvino, kana wasumuka kuti ureurure, tinoda kuti ureurure nemwoyo wako wese, nekuti wakaita chitsotsi chekusiyirira, unozvitorera mhemherero yako wega naMwari wako. Haleluya! Mapostori, ndinodawo kureurura kushora kwandoita. Nemo amai. Ndawo kureurura kuti ndakashora mukuru wesoe rino, ndichitadza kuremekedza kuti akanga atumwa nemweya waMwari. Haleluya! Ndakambokuudzai wani vatenderi, kuti izvi hazvisekwe izvi. Munhu anenge areurura pake naMwari wake anenge atopedza. Maibata? Vanhu vaMwari, rwendo rwekudenga rumiri rwemunhu inhange mutange wasara. Haleluya! Mapostora, ini ndakamira pano kudai ndiri telefoni attendance. Anenge aona ini, aona baba vangu vari kumusoro kudenga uko. Haleluya! Vatenderi, musaita zvekutamba. Muri kutamba nekunamata, kuita basa rekutadzira Mwari uchiitira chandiregerera. Muchanotsva varume. Zvinoita here kuti munhu uzvichekenereza woti hanzi ndichazopora? Aiwa, hazviite madzibaba. Hazviite mapostoro zvamunoita izvi. Kuda kuzviti munonamata, iwe usina nguva yacho yekupfugama pasi uchitaura naMwari. Zvakafanana nekuti warohwa nenhomba yenyama, wobika makwati emutsomo kuda kutyisidzira nhomba. Zvinoita here izvozvo mapostoro? Hazviite madzibaba. Munoziva here kuti nyika ino yakanga yava kuparadzwa, asi Jesu ndiye akaita kuti nyika ino isaparadzwe. Apo akaenda kuna baba vake akanovati, baba, mirai kuparadza nyika ino, nekuti pane nyika isati yaziva kureva kwenyu. Akati iye nyika yacho yaaireva yakanga iri nyika ino yeZimbabwe. Saka mapostora, tine chikomborero chatisingafanire kutamba nacho. Kuna naItaly uko vane masvingo eRomu, kuna naUK uko vane Hollywood, kuna naNigeria uko vane Nollywood. Imi vana veZimbabwe makapuwa chikomborero chemudzimu unoera, saka hamufanire kuchitorera pasi. Haleluya mapostori. Regai ndichisiyirawo nguva ino kune vamwe vanodawo kuparidza. Rufaro kwamuri. Mapostori, nhasi ndati ndiparidzewo matangiro akaita chitendero chedu chino. Haleluya! Sezvamanzo zvataurwa naDhedhi CB. Sori namadzibaba CB. Amai, hazvina hazvo mhosva, nyange mukati Dhedhi CB. Handiti kana munhu asingade kuti madzibaba, anongoti baba. Heka, ende kuti madzibaba ishona, nechirungu ndokuti Dhedhi. Saka kana muchida munongokwanisa kuti madzidhedhi, oro madzibaba, paridzai henyu murandakadzi. Saka zvakaitira ndezvekuti Jesu uya akabva auya muno muZimbabwe. Ndouya mudzimu waJohani wakasvikira pagandanzara, pane murume aisona bhutsa ainzi Shoniwa Suspense. Murume uyu akabatwa nemweya unoyera, akabva aenda akanoparidza. Vemashavi vese vakatendeuka mapostori. Haleluya! Hazvina kuperera ipapo. Zvakazoitika pechipiri, Johani iye Suspense, musoni webhutsu, paakanga achembera, ndopaakapa chimuti chake kuna Dzosaindosi aifudza mombe pamutemwa pamutoko. Asi mweya mutsvene waaiva nawo ipapo wakanga uri waEmanueri. Ndipo pakaimbwa vhesi rekuti Emanueri tava kuchema tichengeti. Haleluya mapostori. Right. Inini chinhu wani chandinoziva ndechekuti nyama yangu yemakarwa hairege kutengwa kunyange zvaita sei nasei. Why kupodzwa nanetsana naSibhineji, musika wangu hauchatombotengwe kana ka1. Why? Kamufesa kaka. Handitombokatembe inini. naMwari, pane something wrong. Pane something behind the scene. Pachokwadi chacho kablazi kamuroya. Apa kapo. Kuye kwanoita panapa so ndoda kuti bora ngoma afunge kuti ini naichi tave bow. But one day akavarairwa achi ndakumboradza kuti kroko mudhara. Saka pamanje kazvandoita ndofana kumunyengerera kuti abvise chiga chaakaisa chi muupenyu hwangu. Kana zvichinge zvadaro tozoona kuti tingaita sei. Vakomana kahei, Jesu Kristu kuJohannesburg, uyaona ugodzokera. Ko ndaimboziva here kuti muno muJuwesi muchine mabhebhe akaita so? Ko Hesikani naizimandara? Hede, Mwari uyaone mashuri akabhoiliswa aya. Naimi rasaimi, hamundishurire here?
Asi Mwari havasi fair boys dzangu. Kutadza kundiudzawo kuti kuno kune zvikwapuro zvevana zvakaita so. Oh my god. Imi baba imi, mukati hamushure here imi? Ndakanaka here imi? Wonaka mwana iwewe, kune type dzehuku dzinochengetwa pamba, dziya dzinonzi tuma-India tusingakure. Automatically iwe haukwane ipapo. Naimi baba imi, asi ndiri huku kanini Number 2, kune dziya dzechibhoyi, nyepu wacho bho zvekuti. Asi bhonzo racho haritangike bhebhi, asi iwe haukwane ipapo. Era ndipedze kutaura, kunozoita iya inonzi bhurera, ndo iwewe manje. Pafeya bhebhi, uri mupwanya nemabhonzo. Iwewo pauri handisiye kana bondo yo, kutsuka shaa, usadaro, shaa Mwari vanokutonga nemanakira akadai. Shuwa here sha, ndoziva sei kuti ndakanaka. Uringirozi, mira ndikutore zvamanje ndipinde newe tonazi ndibono kudyisa masororo. Slang dzenyu idzi akomanaka, masororo ndo api iwawo? Idya mari, bolato. Ndingakubatsirai neiko amai? Ndiri hwayana yenyu baba. Ndauyawo kuzocheneswa pamberi paGabhuroni. Asika, ngatitaurei chokwadi zvaMwari chaizvo amai imi. 1. Makandisungisa handiti. 2. Makataura kuti madzibaba Garwe ndivo vane kodzero kurana suwe rino. Saka hamuna kuvaona here baba Makarwe? Madi maenda kwavari munoshandirwa navo. Aiwa kamunhu wacho. Musaite moyo wakadaro. Inga tine history tese 1. Kutadza kuri muvanhu kudzorai moyo. Saka zvamanje amai mimi, muri kuda kutaura neni panyama here kana kuti pamweya? Shaiwe. Zvakaitika zvakaitika. Ndiri munhuwo ini. Ndokanganisa. I miss you, Sha. Bo here manje? Shuwa Sha. Ndokumbira kuti you consider to take me back. Ndakadziza manje. Ndamunhu ari bo ufunge hako. Chimboenda ndimboita basa remweya mutsvene, then tozotaura kumba unouya manheru. Yes. Thanks Sha, ndafara. Imama imi, oda, tiri pane vanhu kapasuwe pano. Mwari anotipa tafura, vavengi vedu varipo, vachizviona varipo, takaiona, fevha ichiuya nababa. Amen. Hallelujah. Hosana mambo. Akumana. Bro here. Raji, Johnny Matt, such a such, by the region. Hi. Heri, ta. Mashakana kashigirigia, maparadiso, ndatenda ishe wangu. Baba Makarwe, ndoda kuti munzwisise chinhu chimwe chete. Ini ndiri muzodziwa waGabhureni, ari kumusoro kudenga. Ende ini handina nhaka pasi pano, asi nhaka yangu iri kumusoro kudenga. Maibata. Munhu washe, ndababata ipapo. Asi chekutanga ndinoda kungokumbira ruregerero pama-inconditions akaitika pakati pangu nemi. Baba, zvinonzi ma-inconvenience, kwete ma-inconditions. Asi sekureva kwandaita, ini akandituma hasi wenyika ino, saka handineine daka nemi baba, ndinoisa zvese mumaoko aGabhureni. Heri, ta, taurai chichemo chenyu tinzwe baba Makarwe. Ndine dambudziko ravira bhizimusi rangu. Musika wangu hausido nezvekudaro. Asi mazuva ndinoti ndikaronga musika, ndinodaidzira, ndigowawata, asi hapana kana customer inouya kana 1. Muswero wese inenge iringori dhololo. Baba Kroko, nyaya yenyu ndainzwa, asi ndabva ndabata bhande rekumusoro kudenga. Baba, munoziva here kuti dzimweni dzenguva zvinhu zvamunoita sedambe kana senzira yekuda kutsvaga mukurumbira pano pasowe, zvinokupai mhemherero, munotakurana nemhemherero mukatambura kwaupenyu hwese. Tiri tose here baba? Inzwa yaka baba. Ndadzamisa pfungwa dzangu ndikaona kuti hakuna kumwezve kwandingawana rubatsiro kunze kwerinosowe raGabhureni. Ndiri hwai yanga yakarasika, asi iye zvino ndadzoka mudanga. Ingava Sojalavhu akaimba akati, chero vakatumira mamhepo ndinongoti go back to the sender. Saka ini ndadzoka pano pasenda kuti kuita kuye kuite. Baba Makarwe, makagumbura ngirozi kumusoro kudenga nemaitiro enyu makaita. Chipostora chiri rafu mukuru wangu. Nhamo dzevanhu vese vari pasowe rino munogona kudzitakura mukaenda nadzo kumba kwenyu. Kana muchida kuzviona kusenge munorema, dzikamai baba, tyoroi mugare pasi. Munondinzwa here baba? Hongu ndiri kukunzwa baba.
asi kutaura chokwadi handina kukunzwisisai. Hongu munhu wacho ndapanzwa ipapo. Nawo ndachera kakomba ndasvipira pasi ndikafushira. Handichafe futi ndakazvipama. Ndipewo kundiso munhu wacho. Hazvine mhaka baba, denga rine nyasha. Imi endai kubasa kwenyu mangwana, uye basa renyu richabva rangoita makwe kureva kuti makastoma achaita pfupfuwe pagosto renyu zvamanje manje. Apa ndane confused manje. Shit man, ndoita sei? Ndifanira kutogaya faster because ndikapusa mahwambi anotangisa. What if Sibinage ari serious kuti denga rakanditsamwira? Bhizimusi rangu rinotonyura kapo. Apa ex yangu maikurungai vari kutoda mari yemaintenance. Ndikasaibhadhara ndinonyura. Apa kapo. Ndani ndakutoita ndeyekuti mangwana musiko wangu ukafamba bo ndotombomira chigai because hey, kunze hakuna kumira mushoko. Manje Gita asina kuuya uyu. Kuri boy here naye man. Ingati achauya wani. Manje ndikamfonera ndozvitonge ndaita dzunguka. Saka rigandidzikame ndakadaro. Ndoona muvhu rake kuti wagwana. Hey, because ndane zvitaimu wamana. Zvinozodai. Ndiani wangu uyo? Isha. Asi wakanganwa kuti tine appointment kani. Ndini. Geti, get to root. Ende. Sibinage.